Kazwa zvakare vana vaMwari kumufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Toda kutenda vari kuramba vachitumira mibvunzo nevari kutumirawo vamwe. Mwari akukomborerei. Vatanga kuti bata nhasi pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopinduruka nehumpo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka this is a biblical platform whereby we answer biblical questions. Sunungukai kutumira mibvunzo yenyu panhamba dzinoti 0772918335. Kana muri kuona paFacebook, you can easily drop your question even pama-comment section. Mubvunzo wanhasi watira kupindura uri kuti yo, konai pastor, ko Seti mwana waAdhamu akaita mwana nani? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Now, let us go, ngatangeni kuenda kuna Genesis chapter 4 verse 25. Panowa ndo pari kubva mubvunzo wacho. Genesis 4, Genesis chapter 4, yes. Verse 25, and Adam knew his wife again, and she bore a son and named him Seth. For God has appointed another seed for me instead of Abel, whom Cain killed. Okay, and as for Seth, that's verse 26, to him also a son was born, and he named him Enosh. Then men began to call on the name of the Lord. So, mubvunzo kuti tangonzwa kuti Adam akaziva zvemukadzi wake akabara mwana akamuti Seti nekuti ni atsiva nzvimbo yaAbel akaurayiwa naCain. Then for vabatonzi kuna Setiwo zvakare akazvara mwana mukomana. Saka mubvunzo kuti akaita mwana uyu nani? Mukadzi wacho akabvepi? Hapana kutorwa nyaya yemukadzi apa. Ndo pari kubva mubvunzo iwoyo. Now, regai nditange ndambotsanangura chinonzi the Hebrew mind. Okay? The Hebrew mind. Ndakuda kungoverenga Joshua chapter 1 verse 13 na 14. Inoti iyo, remember the word which Moses the servant of the Lord commanded you, saying, the Lord your God is giving you rest and is giving you this land. Verse 14, listen carefully. Your wives, your little ones, and your livestock shall remain in the land which Moses gave you on this side of the Jordan, but you shall pass before your brethren armed, all your mighty men of valor, and help them. Now, verse 14, look at your wives, your little ones, your livestock shall remain. Kuri kuti vanhu vari kuadreswa pavarume. Pfungwa yacho yechiHebheru inoti vanhu vaiverengwa varume. Handimaona kuti vakadzi nevana vatoiswa pamwe chete nezvipfuwo nepropati yepamba. Vana venyu nevakadzi venyu nemombe dzenyu nemadhongi enyu nengoro dzenyu neinini. Saka vanhu vaiverengwa vakadzi. Ndosaka kana muchitarisa genealogy kubva kuna Adam, hapana mukadzi anotaurwa. Panongonzi Adam akabereka Seti. Hatiudzwi kuti Adam naEve vakabereka Seti. Seti akabereka Enosh. Enosh akabereka Kainan. Kainan akabereka Mahalalel. Mahalalel akabereka Jared. Jared akabereka Enoki. Enoki akabereka Metusela. Metusela akabereka Lameki. Lameki akabereka Noa. Hapana pamunombodzwa kuti Enoki akabara Metusela naningi. Hatitombozivi kuti mukadzi wa Enoki anga ari ani mai vaMetusela. We don't even know, we are not told. But that doesn't mean kuti wane mukadzi. Saka mubvunzo wechingoti, all right fine, ukwana Enoki upasa togona kunzwa pamwe vanhu vanga wako. Kwaseti uku awanepi mukadzi? Now ndo panoda kuverenga Genesis chapter 5 inoprova iyo kuti women were not counted. It doesn't mean that vana vaAdam vakabarwa in that order kuti Cain and Abel Seti pasina umwe mwana akabarwa. Listen to Genesis chapter 5 verse 4. Inoti yo, after he begat Seth, the Adam ari kutaurwa, the days of Adam were 800 years. He had other sons and daughters. So Adam had sons and daughters. Adam had sons and daughters. Aiva nevanasikana. But hapana kana pa1 pamuchaona muBhaibheri pamunoudzwa any one single name of one of Adam's daughters. Because from a Hebrew thought, women were not counted. They were not numbered even by genealogies. Saka the assumption is that Seti anotobarwa, but paine vamwe vasikana vanga vatobarwa pakati apa, but hatina kuudzwa nezvavo because vanhu vari kuverengwa chete varume. Why pari kuverengwa varume? Verse 25 inoti, Adam knew his wife again, and she bore a son and named him Seth, for God has appointed another seed for me instead of Abel, whom Cain killed. Saka pari kuverengwa varume vachabara mwana mukomana akapromiswa kuti achauya ari Jesu Kristu. Saka vasikana havaverengwi because havasivo vanoumba dzinza. Saka vanogona kunge vaitovapo vakawanda vakabarwa between Cain and Seth, vanasikana vakanga vatokura. By the time yakazobarwa Seth, tikanzi now Mwari andipa mwana anotsiva nzvimbo yaAbel. Then Seth married one of his sisters and gave birth to Enosh, who was his son. Sekubvunza kwaita munhu kuti mwana akazomuwana kupi. Mukaerenga John chapter 21 verse 25
inobva yatiyo pane zvakawanda zvakaitwa naJesu Kristu zvisina kunyorwa, nekudai zvainyorwa hazvaikwanisa kuwanikwa bhuku rekuti zvikwane zvese. Saka one of the things zatisina kutoudzwa mubhaibheri kunzi vana vaAdhamu vainzi vanani uye vakazvarwa rini, but it's a fact yataverenga. Adam had daughters, and therefore Seth married one of his sisters. Cain chaiye married one of his sisters before he left for Nod. Zvichienda zvakadaro. Saka ngausazonyanya kukutambudza henyu nyaya iyoyo yokuti ko Seth azobara Enosh awana kupi munhu. Adam had daughters. God had said, be fruitful, multiply until you have filled the earth. Saka Mwari akanga akatozvitendera right from the onset, so that they would multiply amongst themselves, kusvikira nyika yazara nevanhu ndopakazochinjwa mutemo wacho. Tinoda kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.